Drewmas media ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. kazwai muri yezimbabwe, nhasi rarimwe zuva kusangana kwatiri kuita muchirongwa chanhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndofunga muzaya wangu andinaye nhasi unoyu anotsvedza semuramba. Ndofunga munotondera takapedzisira kushanda tese kuSouth Africa, handizvo? kuSouth Africa uko ndokwa takapedza kunge tichienda pachivhitivhiti tese. Ukabva wati aiwa Chera ngavachiita basa, now Chera alright, full stop. Asida kutaura zvakawanda. Zimbabwe ngaisaperere ipapo nekuti munongozviziva kana sekuru vane magirlfriends ana madhamu kuchiuya munyowani muzukuru unenge uchingonzi chingosaidziva kure, saka hapana zvekuita. Nene ndiri papa1 hongu mune Zimbabwe. Nhasi tiri mune chimwe chirongwa, ndina Tando class mukanyama home soko nongoona nekujamba. Sanibonani mule Zimbabwe. Nthemba abaningi liyangazi kwezinye isikhathi ngiyakhuluma ngeshona. Ibizo lami nguThando Ncube, Tando class. Nyaya yatinayo nhasi ndofunga munotondera paya takataura namukoma vaitiudza nhau yesatanism. Asi chatingade kukuzivisai ndechekuti patakataura namukoma ivavo vakange vakutowana kazvivindi zvekuti vataure izvozvo nokuti vanga vava pasi pemunhu waMwari vari kubatsirwa naProfet Jose. Hayi Nthemba mule Zimbabwe liyakhumbula ngesikhathi esidlulile sibuye lo mfana lo akade ehlupheka ngendaba leyani yesatanism. Kulabanye abangakazi bayibona istory le Nthemba lingaya ku YouTube lizayibona. It's 2 hours ukuthi uyazwisise chasisa indaba yonke ukuthi kwayekuhamba njani. Last time ubese ncediswa nguProfet kaPastor Jose lwana wakwancedisa phela abantu abaningi abalezinto eziyesabisa ezinzima. Iyo phela sithe sibuye la lathi sizi ukuthi kuhamba njenge Drewmas media lakwazi ukuthi thina sikwanisa ukuthi sishiyele indawo rodini ngoba singakwazi ukuthi kuhamba njani, iqiniso yini, kuzancediseka yini, ngoba abaningi bayakwazi ukuthi nxa usungena endaweni ezinje especially ngendaba leyane satanism guys indaba yesabisa engayenziyo. Saka yikho namhla sithe othi sibuye sizobona ukuthi sokungaphi kuhamba njani. Ndofunga kana muchitondera paya patakataura nemukomana akanga akwana zvivindi nekuti anga ava kwaProfet Jose ndokwa anga achibatsirwa. Saka nhasi uno tauya neupdate yekuti atitaurire kuti zvakafamba sei zvasei. Nthemba ngingakhumbula ngesikhathi esidlulile umfana lo ubese lesibindi sokuthi akakhulume ngoba ubesencediswa. Yazi ukuthi izinto ezinje especially ezesatanism ungabona ukhuluma uyabukwazi ukuthi maybe kusasa ngiyafa okulento ezakwenzakala, but yena ubese lesibindi. Isibindi lesiyana siyenza ukuthi asitshele thina beDrewmas media ephume ku TV indaba yokuthi la ubese sesezandleni zomuntu wenkosi ukuthi ayamncedise layo bemncedisa ukuthi akuthola ukuthi ancediseke abe lesibindi sokukhuluma. Ndinoziva zvakare vanhu vaicomplaina kuti noise tine urombo nenoise yaiitika. Chinoitika ndechekuti kana muri musiri mumastudios maenda out muchinotora nyaya kazhinji kacho haukwanise kukontrola noise inenge ichiitika mumasurroundings. Zvakare
munenge musina kuziva zvakare kuti nokuti hamusi mastudios saka mune musingazoti muchataura nguva yakareba sei. Vamwe vaitaura kuti aiwa kamukomana maidi kumbomupa drink achiti achinwira because ataura nguva yakareba. Izvozvo taigona kuzviita dai taitiri kumastudios. Manje kana mangoenda out muchinoita story zvakadaro zvinogona kuitika tine urombo motiregererawo ipapo. Ndinovimba nhasi still patiri pacho panongori nenoise zvakare asi ndinovimba inogona kunge iri nani. Njengoba kukhulunywa nguAndrew ukuthi kwezinye izikhathi lingezwa kule noise kulezinye indawo ezokuthi lathi asikwanisi ukuthi shwa sihle simisa ikhampani yonke ukuthi bantu benkosi thulanini ngoba thina sifuna ukwenza interview yethu kodwa siyasingela choice esiyasikufuna ukuthi silinike izindaba sizayenza lathi ukuthi sicinge kodwa kwesinye isikhathi sokuthi umuntu yabumfikele endaweni yakhe sokuthi ngothi ngusukumise siye ngaphi lapho abantu abafuna khona. Lazi ngesikhathi esakhulunywa lapha na kuthiwa abantu sesithi hayi alike limuphi drink yokuthi umuntu akhulume hayi sizakwenza kwezinye izikhathi kodwa nxa singela ngesikhathi soneso siyasingela okokwenza. Isitotola madrink kuva umafans eDrewmas Media ingathi notaurisa one makutaura nyaya yedrink nekuti ndeuya akutaura ko isusu ose musingatipewo madrink acho towana chekunwira tichitaura. Hongu amuri yeZimbabwe atidi kunge tichiwesta nguva yenyu saka nhasi uno tiri kukunzirai mukomana achititaurira kakuti zvamira sei nekuti paya zvanga zvisati zvapera itotaura kuti zvikasvika izvozvo ndogona kutongoita zvese zvese. Saka nhasi uno tauda kuti tinzwe kuti zvamira sei. Tapedza kutaura naye tichakumbira zvakare munhu waMwari kuti angotipawo mashoko mairi matatu maererano nedambudziko ranga rine mukomana uyezve kuti vakazvifambisa sei kuti zvinge zvichiita sei zvichipera. Mhuri yeZimbabwe okwanamhlanje sizalinika phela umfana abe sekhuluma indaba yakhe njengoba nenguyo oncediswayo esitshela ukuthi sokungaphi. Ngiyakwazi ukuthi abantu umuntu omjesa uyabe ku-situation enje akwenzi ukuthi aqamba manga ngoba uyabe esendaweni enzima. Saka namhlanje sizazi ukuthi sokunjani se-right yini sencedekile yini siphinde siliphe phela umuntu wenkosi abe lichasisela ukuthi hayi uhamba njani ubona njani iproblem yangikhona sebefike ngaphi. Nxa kulokunye ofuna ukwenza siyabe silinika khathi singaqedi isikhathi ukuthi siliphe umfana alitshele ukuthi kuhamba njani. Vamwe vaiti zvaari kutaura mukomana uyo ari kunyepa asi kutaura chokwadi akangogadzira nyaya zviri kwamuri. Aiwa zvakadaro Andrew because mukataisa last time pane nyaya yemwana wemambama yaye airohwa tiripo zvekuti ndakatomboti mbama inogona kusvika kwandiri vanhu ndozvavanoda kuti vonyatsoona munhu achichakurohwa ndozvavanonyatsoda even kumatepatepa vanhu vaingotaura kuti aiwa pane munhu ari kupisa. Saka zvanenge zvakangofanana. Isusu tinozvisira kwamuri mhuri yeZimbabwe kubhilivha zvamunoda kubhilivha kusabhilivha zvamusingade kubhilivha. Hongu choice ndeyenyu asi chatoda kungotaura ndechekuti kune zvimwe zvinhu zvinoitika mukurarama zvekuti munoti izvo hazviko izvo zviriko ndo patinomhanya tiri veDrewmas Media. Tinoziva kuti dzimwe nyaya dzinogona kunge dzaitwa nevamwe vemapepanhau akasiyana siyana asi kana nhau yacho iri mulaini renyaya dzedu isusu aiwa tinoiteera kana kuti tinoda kuti maDrewmas Media munge muchizvionera nekuzvinzwira. Tainzwa kuti nyaya yakambobuda kwatete Tilda but maivanzwa panhare musingamuone mukomana. Isusu tinobva taita go a step further. Ipapapa tichaona kana takwanisa kuwana mapictures zvakare toda kukuratidzai mapictures ezvimwe zvaiitika kumukomana tokuratidzai. Ndo zviripo kubvuma kana kusabvuma asi nyaya idzi dzinoitika muupenyu. Ndosaka chiti tiri vanhu vatema ungatsukuruke kana kutsuka asi uri mutema chete. Ikupela mhuri yeZimbabwe siyazi ukuthi kulavanye abakhona ukubona njengoThomas ukuthi umuntu uyayifuna ukubona phela umuntu seqale wagwazwa ingqamo ukuthi abekwazi ukuthi into yenzakele. Umuntu nxa ekhuluma siyazi ukuthi phakathi kwengiso kulabantu abaningi abasebunzimeni kodwa ukuthi bakuphumise kumbe bakukhulume. Namhla sisithi sihambe ezindlini zenu kumbe siyaphumisa siyathola ukuthi lithwele lisinde kodwa ukuthi likuphumisa likwanisa bese siba lalaba besithi hayi ngamanga uyabezazela ngumuntu yena le problem. Pawataura nezvaThomas doubtful Thomas dzizere kubva munguva yeBhaibheri chaicheyo munhu aiti unza ruoko rwako ndijunge ndonoti ndopanga paine
saka tingazvirambise kana nhasi uno kuine vanhu vakadaro hatingade kukuwestirai nguva senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Pachipamwe mune Zimbabwe. Ndifunga muchiri kundiziva ndini mukomana uya ndambobuda mazuva apera ndichitaura nyaya yangu nditsvaga ribetsero yekujena wandakaita Satanic. Saka ndifunga nhasi ndadzoka futi kuti ndichikuzivisa kuti zvava papi. Iko zvinozvi ndifunga musi wandakasangana nevanhu vakatora zvavakatora ndaivatsanangura ndichiti ndandakapiwa deadline kuti ndifanira kufa, asi nekuda kwekuti ndandiri mumaoko emunhu waMwari wandakazosanganidzwawo naye nanhasi ndichiri mupenyu. Saka rege ndikudze kuti kubva ipapo kusvika pari nhasi zvava papi. Ndofunga kubva paya munhu waMwari anga ane function yavo yanga wanayo, saka wakandifonera from Bulawayo. Saka ndaitotya kuya kuno kuHarare. Saka munhu waMwari akanditi chikomana uri kusvika, ndakati munhu waMwari ndiri kusvika kuti accident muroti nekuda kwezvandinazvo inini. Zvakanzi izvezvi ndakutodeclare nezita raJesu unosvika, hakuna accident ichaitika. Saka vakanditi takura zvinhu zvako zvaunazvo ipapo uye nazvo kuno. Ndifunga ndakatakura zvinhu zvangu ndakauya nazvo. Wakandifonera zvakanzi tichakumirira mutauni touya kuno kutora ipapo. Zvechokwadi ndakasangana nawo mutauni wakanditakura ndakauya kunoko. Ndauya kunoku saka wakabva vatonitaurira kuti kutanga nhasi handina zvandichaita kwauri iwewe. Musi weSunday ndo patichaita zvinhu zvikuru kwauri iwewe kuti tichikudzikunura. Saka ndofunga ininiwo semunhu anga ane power, ndiri munhu aitesta machechi handinoda kunyepa. Machechi akawanda taimboenda asi hapana, ndaitowa profita ndinini. Saka ndofunga zvadaro Sunday yakasvika. But kubva musi wandakabva kuBulawayo munhu waMwari angonitaurira kuti kubva nhasi, kubva kuonana kwatangoita chete hauna zvauchasangana nazvo zvakaipa kusvika musi weSunday. Ende zvechokwadi handina zvandakasangana nazvo chakaipa kana nditi ndairota hope dzakaipa. Nhasi ngamboroti ndaitorara zvakanaka. Saka musi weSunday ndokuti musi weSaturday pane zvakaitika pandiri nini, nekuti kuno mwana waifona wachitretena waiti togona kushuta nepfuti wakataura mazita edu chichi, vamwe vachiti unofa mangwana. Saka inini ndanda kutongozvipirawo naMwari ndakati sezvo zvandaka ndi munhu waMwari hakuna chinoitika kwauri, ende for sure hapana chakaitika. Ndimbogumisa mukoma muri eZimbabwe magadzira here kunzwa mazita evanhu vamwe vari kuita zvesatanism? Soko vagadzira here vanhu vachena leZimbabwe kuti aselungisele yini ukubona phela ukuzwa amabizo abanye abayenza khonokho kweSatanism, njengoba yalethanda ukuzwa lokuzibonela lina. Musakangana ukuthi zvakanzi pane vaimbi ingakhohlwa phela ukuthi kuthiwa kula abahlabeleli, pane ma-businessmen, kula ma-businessmen ndinga kwete mukoma endira yenyu mberi nenawo yenyu. Saka musi weSaturday sezvo zvandaithreatenwa nevamwe musi weSaturday ndifunga ndakanga ndichigeza bhathi maprofeti. Ndine zvanhu zvaitika pandiri ndichidzoka kuda kurutsa. Ndaidzoka kuda kurutswa apa nechinhu chanchiri pahuro panapa ndidzoka kuda kurutsa. Saka ndakazotakwa nemota nevanonzi Pastor Nathan wepanapa. Ndakaenda nawo kwaitwa function yechechi. Saka ndofunga pane pandakasvika ubva ndatanga kuda kurutsa bva nditi aiwe ita sei kutama apa urutsirei papa. Saka zvishiwa inini wakabva kumashure kwanguva yacho iyoyo vandanga kuda kurutsa but handazokwanisa kunyatsorutsa zvakanaka. Saka ndofunga paSunday ndakabva ndatanga kubetserwa hangu. Saka ndofunga pane zvimwe handizoziva hangu, ndofunga munhu waMwari achazotaura hake zvakazoitika kuti chii chakaitika. Asi ndaizongomuko ndakazoona ndichimuka ndava pasi, hembe dzangu dzanga ndakapfeka dzasviba. Saka zvimwe zvinhu zvangu ndofunga ndakavaratidza ndakati munhu waMwari ndo zvinhu zvangu zvanga ndinazvo, zvimwe zvaina ndakazvirasa asi zvimwe zvaina ndakatorerwa. Wakati izvozvo zvacho zvaunazvo zvacho ndo zvatakudhirana nazvo kuti zviri mauri iwewe zvibve. Saka ndofunga zvimwe zvaina wakazopisa munhu waMwari. Handiziva kuti iwo waizoshandiswawo semunhu waMwari wane mapowers avanoita, but inini pachangu ndakaona kuti munhu waMwari zvechokwadi. Bhozi vamwe wataenda tainotesta tipinda machechi akawanda nemachechi anowana kuti anotodarika 10 ataenda chida kunotesta, but taitonyatsoona kuti hapana zvaMwari zviripo. But ndauya kuno kuna Prophet Joseph, munhu wandakaona kuti ndambodambowatesta hangu but ndakaona kuti munhu waMwari zvechokwadi. Musi wakatonitora uchipinda neni mumota, iwo havana kuziziva. Ndofunga semunhu waMwari akaziziva but havana kukwanisa kundudza but ndambodambotesta zvandaida kutestawo pawa. Ndanyatsoona kuti aiwa pane pawa. Saka musi weSunday ndo pandakazowana dzikinuro yangu. Izvezvi muri eZimbabwe ndiri munhu ndakunyatsonzwa kuti ndava right ende hapaisina zvinhu zvichaitika pandiri
ende kana kuti nditi ndichavarota vanhu vandaimbosangana nawo hapa tinhu zvahapana. Saka ndofunga musi weSunday wokumanheru ndakafoniwa zvakanzi ashamari ina handisombokudza zita rangu but ndoda ngokudza kuti uchenjere. Ndakati ndiudzei tinzwe mukoma. Zvakanzi nezuro takatumwa kunzi iwewe taifanira kukuuraya nezuro musi weSaturday. Ndakati kundiuraya chirudzi. Zvakanzi takakuona time yawairutsa ndonga wakapfeka tishete break. Ndabva ndazviona ndakati zvechokwadi ndaida kurutsa inini. Zvakanzi pane munhu akazouya kumushure kwako ndiye munhu akatopa kuti tikupotse but wanga uchafanira kushutwa uchifa. Saka ndangoti ndikuudza wangu kuti ugare wakachenjera kuti shamwari unoona ungofa. Izvi ndangokuudza nokuti inini ndakadzokera kune munhu angatituma takaudza shamwari ichitakundikana zvanga watituma iwewe paive pane security singaiti. Saka munhu iyeye handizivi pamwe achatsvaga umwe wanhu wachazouya wachikutreka uda kushuta. Saka iwewe gara wakachenjerera. Zvinova zvinhu zvototi kana inini panyama izviso ndirutotya kana kufamba chaivo panyama kuti hauzivi kuti tingobuda gate pamwe pane vanenge vakatogara vatori redu tara. Saka asi nekuda kumunhu waMwari ndoda kutenda ndiri safe. Ndinyatsozvifira kuti aiwa ndiri safe. Saka ndinoda kuzvitenda. Ndoda kuti mhuri yeZimbabwe kuna vamwe vasingabhilivhi kuti Satanism iriko avaroya hakuna zviriko ende zviriko ende munhu waMwari ndomutenda zvikuru nokuti ndandapinda munzira isingaiti. Right, mukoma taona tine mupikicha 1 chete wamatipa. Mungatitsanangurawo zviri pamupikicha ya zvataita handidika ndezvekuti kana uchinge wajoina mazviri pane mamwe magroups avanotodza kuti gadzirai kujoinisa vanhu zvakafanira kugadzira malinks emafoni ichi handidika. Zvimwe zvacho tototendera kutoposta kana paFacebook zvokuti kana maenda paFacebook munotoona zviripo zvakafanira neizvozvo. Saka yamwe yacho mapicha ekuti kana tasanga tichitora mapicha ndoatoita kuzoposta chichi. Ndofunga kana makatarisa mapicha pane sign imwe iripo so sign iyoyo isign yakakwezwa kuti yakadhirowiwa pasi apo makamira pakati paimi pane zvinoitika pamunhu. Saka picture iyoyo toita kuzoposta kuitira kune vamwe vanhu kune vari kutoda kujoina zvozvoti foni yangu izvezvizvi yakatozara mameseji evanhu kutoti chama toda kujoina chama tipe nhamba dzavanhu unoziva tijoini. Saka vamwe togona kungowashowa picture iyoyo kuti ukona nyoka iramba unogona here kuzoisenga. Umwe anogona kutoti indotoda kana dziri 4. Saka ndo saka mukoma imimi tiri kuona mune matatues akawanda. Ane chekuita nesatanism here matatu? Matatu haana chekuita nesatanism but ivo pachavo vanotofarira matatu gozi ndaifanira kunge ndakanoiswa tatu resatanism. Ariko nditorinawo mamwe mapicha enanawo angu etape ematatu aina anodikanwa iko zvototi ndakaiswa taituro even nyangwe mihembe handiti. Ndakapinda mutauni mune vanhu kana mune satanic ane tattoo ndotonzwa kuti panapa ndasvika pane munhu pane umwe wangu panapa tofila nekuda kuita asipo. Alright, ngochitongosa waiswa that tattoo rekuti ndikwanise kufila kana tasangana even nyangwe ndisina kuona nemunhu fair but angopfuura nekuti sekwandi ndotonzwa tokonekta nekuda kwetattoo. Saka matatu anoyafarira but tinawo matatu ndaragara nawo. Saka zvori nematatu andaragara nawo wabva watondifarira wanzi fanike utone matatu ayo zvakaronga. Zvakaoma. Saka ndo muchidimbu kuti ndingoda kungotenda munhu waMwari prophet kuda kwashe Jose wakandibetsera zvechokwadi. Izvo zvatosangana nazvo zvototi ndiri munhu ndandakawenga baba wangu namai wangu vanhu vakawanda ndandakawawenga but iko zvino zvinokuda ndakaona different. Saka izvezvi ndiri kunzwa kusununguka zvototi kana ndasana baba wangu ndongogona kuvasana kuti baba ndaida kukuda so but ndakuregererai nekuti ndakabva ndatendeuka izvo ndamunhu wakunamata. Saka toda kuti wari kuita zvesatanism tiri kuzivai ende tiri kuzivai uyai mutendeuke uyai musatye nekuti kune vamwe vanenge vane matambudziko afanira waya but vanogona kutya kuonekwa kunzi isu tamboita tine mbiri saka kuti tizoonekwa takunobetserwa zvinhu zvinonetsa but aiwa isiro nyaya yachona titi uyai mutendeuke. Asi unotoziva vakawandisisa masatanisi vakawandisa vamwe natovazivi nemazita avo vamwe ndogonongwaziva nemapicha vakawandisa kwete muno muZimbabwe chete nyika dzisi kana varungu variko asi zvevanhu vatema chete. Saka tinangokurudzira kune vari kunetsa vachiti hatipe nhamba dzekuti tijoine please
ini nhamba handichina, ndava kunamata handichina. Ende siyanai nazvo zvekujoina Satani. Alright, tatedu pane vemuno waramba kutitaurira ameno vekunze kwenyika uko hatisinei nawo, ungangodawo kutitaurirawo 1 wake uro 2 ane 2 ya pamazita apa pamwe zvanenge anogona kuitondiona anouya akanditsvaga muZimbabwe akandirova nepfuti saka ndakutochikaubva pandakatanga kutedzera mazita ndichatotaura zita haribudi zita haribudi. Inini mhuri yeZimbabwe ndakapiwa list yevanhu vese, saka kana uchida kufara kwatiri kuita ko tingatadzisei kufara dambudziko rapera. Hai mhuri yeZimbabwe lezo phela besimuncenga ukuthi asishelepela amabizo awakhulume phela ku-radio khonapho, kodwa athi uyesaba ngoba abantu bakhona bengamulanda ngoba baningi, abanye baphandle, abanye ngamakhiwa, yena seyesabela impilo yakhe ngoba even bengayekela ukubuya ebusuku bayakwanisa ukubuya direct ngombhobho sibili bengamdubula, saka yikho singasalinika amabizo abantu wona, siyenzela impilo yomfana phela. Hayi chokwadi unoto mwacho vamwe vanongatoriwo masatani vakatoteerera so, but nyangwe wakandiona kuti ndiri kutaura ndandakajoina but paisina zvachakwanisa kuita nokuti ikozvozvi ndava naMwari mukati. Ndakatendeuka ende handingoda kusima ndichitenda munhu waMwari nekundibetsera kwakana nokuti ndandapinda munzira yakashata. Amen. Ndandarasika saka ngoda ngovatenda profeti kuda kwashe Jose Mwari ndawaitire nyasha. Ichokwadi ndinotenda zvikuru. Mhuri yeZimbabwe mazvinzwira ataura ega mukomana, ataura nhau yake, tingati zvakuendeka. Hai mhuri yeZimbabwe ndithemba lizizwela umfana ekhuluma, even libona ukukhuluma kwakhona sokukhanya ukuthi sokule change, izinto sezihamba seright, kasesabi njengade kwenza lapha. But Andrew ka lumbuzere ukuthi mangwathi nothi mafanze Drewmas media anonyebedzera kuthida ndotype inenge chida kuti tithange isusu vanoda kutsvisa kwaMutare kuti nanhasi zvikunzi endai kwaMutare munonyatsosvika izvozvo zvichatonzi endai kamunonyatsosvika kumasatanist acho mumba macho mune zvavanonyatsoita ndozvavanoda. Iyoyo handichakomendi because wakuda kutaura kuti kune masatanist kwaMutare. Aiwa hakuna ndozasoko vanofarisa. Aiwa hakuna. Shumba tina Pastor Jose. Tinawo asi ina handina zvandataura nezvenyaya iyoyo. Mhuri yeZimbabwe nguva ino regedzai tichipa munhu waMwari nguva ino ambotitaura mashoko 2 3 tinzwe kuti zvakafamba sei, chii chaitika pamukomana uye zvidambudziko rapera zvachose here kana kuti mune ramangwana zvichange zvava kuitika. Hai mhuri yeZimbabwe kwamanje wothisike sipephela umuntu wenkosi nguye oyenza izinto lezi, nguye oncedisa, yakasichasiselela yasitshela ukuthi yikuyini ade kusenzakala, bekubona njani, bekuhamba njani laye, maybe kulama challenges ake ahlangana laye phela ezama ukulwiswa ngabantu bona abasazi ukuthi bebengabantu abaningi, saka othisiphe athesi isikhathi akhuluma asitshela ukuthi kuhamba njani. Asindine mubvunzo tisatapa mukana munhu waMwari kana kuti ndo achatipindurira kuti anombonzi musatanist ndiani. Kune vakaromba masatanist here, kune vanoita zvainge zvichitwa nemukomana toti ndiwo, ko vakaromba, ko vanoroya, ko vanoita tumwe tunhu tisina nemusoro wese, masatanist here? Question mark nga ubuzobuzwa ngu-Andrew nzima ukuthi akade sefunga uzwisisa ukuthi into exactly ethiwa ngumsatanist kuyini, kulalabana abacinga izimali zegazi, kulo mfana lowo laye singamthi ngumsatanist yini, kulabona ababajoyinisa abantu umsatanist kuyini sivilisi. Saka zvinoreva here kuti wese anoita zvinhu zvekwasatani, zvinhu zvakashata atoo musatanist? Handipanzwise nekuti chieraka vanombondirova vombondituka, saka dzimweni nguva anogona kungachigara nemasatanisi mumba mangu. Mhuri yeZimbabwe mina ngikho lapha ngingene zavavili azi ukuthi ngingumzukulu ukuthi besenzitho chiyera movie uchiyera mhle, hayi mina ngingeni kodwa tinokugamuchirai munhu waMwari nhau iri mudariro maiziva. Mungatitsanangurire kuti zvakanyatsofamba sei kubatsira kwamakaita mukomana? Tinotenda Mwari. Chekutanga ndingangoti handisiri ndakabatsira mukomana uyu, asi ndiMwari akabatsira mukomana uyu kubudikidzawo neni.
so tinotenda Mwari zvakanyanyisa, tichidzorera mbiri kuna Mwari kuti dai vakanga vasiriwo mukomana uyo angadai ari mudambudziko iri. For sure vanhu vaMwari dambudziko iri rakanga riripo, uyezve zvainzwisa tsitsi, zvaipisa tsitsi, nekuti chaindirwadza age, uchina kuti age yemwana uyu age diki, chero zvikanzi age hombe, but zvanga zvakabatwa zvacho zvairwadza. So tinoda kunyanyotenda vanhu vakacontributa kuti mukomana uyu azobve kuBulawayo achiuya handivazive, naye mukomana wacho haavazive. Chaakangodhairektwa bedzi kunzi chienda apo, takazongona manhambasi akunzi chifonai chikonektai mukomana asvike. Ndobva tona mukomana aita sei asvika. So achisvika ane bhegi rakanga rine zvinhu zvakanga zvirimo zvakasiyana siyana. I think makazoona achitsanangura. So ndokubva tamupa paakanga achigara, ndikati no, chada kuzokunamatirai mukoma musi weSunday, asi kuti muone kuti Mwari vane simba. Handisi kukunamatirai nhasi, mungori pamuri, as long matongosvika maamcovering, maaprotected, machengetedzwa naMwari, hakuchina chaitika. Saka manje chaizomuvhundutsa mathreats vanhu vaifona vamwe vatinge tichiti vanamati vatendi vakasiyana siyana, vamwe vatei tichidaro vaimufonera vachitaura mazita avo, voti right, takutosvika ipapo, shamwari uri papi, tikutokuona pauri, takutosvika izvozvi, saka akanga achitya. Ndikati no, don't worry, usatye. Samusi weSunday ndaizviziva kuti kune vanhu vakanga vatofamba only kuti vangozongomuone, so ndokubva anamatirwa. Pakanga kunamatirwa, pane mweya wakabuda maari, so yatinoti deliverance pachirungu. Saka achinamatirwa, pane zvakawanda zvakabva paari, spirit yanga iri maari ichiti ndakuenda ndichadzoke futi mubhodhi iyi, mandidzinga bhodhi yandanga ndichiraramira. Pakabva spirit iyoyo achisimuka, haana kuziva kuti zvii zvakanga zviitika. So paakasimuka ndokubva ashamisika kuti ko ndichirola pasi apa neground rese sei. Saka after that ndokubva tamugamuchidzawo Jesu, ndokubva agamuchira Jesu, ndokubva atendeuka, ndokubva atanga kunapa, ndokubva tazopisa zvese zvaakanga anazvo. Nekuti vanhu vaitya paitsanangura nyaya yake musevhisi, vamwe vaitodedera chaizvo, vamwe vaitya kutya kuti vakomana zvinhu zvakadai so izvi, because anga ane ability yekuti izvozvizvo I can kill someone, I can do this, I can do this. For sure pane evidence yezvimwe zvaanga atomboita. Sa in short tinotenda Mwari nekumusunungura kwavakamuita. Inini ndimbobvunza munhu waMwari, saka imi pamunenge muchibatsira vanhu vakadai, vanhu vacho havauye here kwamuri vachimboedza kumbokurwisai? Tinotenda Mwari. Chandonyotendera Mwari ndechekuti kuti uzopinde mubasa iri raMwari iri, hunge Mwari vakugadzira zvavanenge vachida ivo. Still remember ndichimbotaura kuti ndakanga ndiri mugomo for 3 years. So 3 years ndakanga ndiri mugomo tichinamata tichiita se, saka Mwari vaindipreparewo at that moment. I fasted, atinoti absolute fasting, kwemwedzi wese ndichizvinyima zvokudya ndichinamata. Sanguva yese iyoyo Mwari vainge vachiprepare kuti any situation yavazosanganawo nayo ivo ndo vanenge vakunda pasituation iyoyo. Saka hazvidzoki. Hongu muri Zimbabwe tasvika kwakagumira chirongwa. Ndofunga chirongwa chanhasi hachina kunyanya kureba nekuti taona kuti chiya changa chiri 2 hours. Saka hazviite kuti tirambe tichirebesa chirongwa, asi mapicture maona. Munoda kuchengeta nyoka here mudzimba dzenyu? Hayi muli yeZimbabwe nithemba lizizwele sesifikile lapho kuphelela khona uhlelo lwethu lanamhlanje. Namhla sithe siyenze kube short phela ngoba last time kube phela isikhathi eside abantu alaze lathi namhla sizolala ku-YouTube silokho sibona. Saka nithemba ama-pictures liwabonile, lazwa phela umuntu wenkosi ukuthi ubesithini, ukuncede njani, la umfana uyajabula phela uthi hayi soku-right. Satava pano mataura ndinorohwa nemasatanisi ekumba. Saka regedzai ndiudze muri yeZimbabwe kuti mangwana tichange tichikunzirai pati yekuoneka chera vakumboenda kuchikoro. I'm already missing here. Hanzi nakulewo zvako idzi dzichiri kuiteiko idzi dzekuchikoro? Sekuruhozhwaka ina handina mashoko akawanda nawo.
handizoti ndovati sekuru here kana kuti asekuru kana kuti tateguru. hongu mhuri yezimbabwe anga ari mafaro edu ekunge tiri pamwe chete muzuva ranhasi, uyezve anga ari mafaro edu kuti munhu wamwari akabatsirwa nemunhu wamwari. asi udza vanhu endro kuti vasazoeva kuti Drewmas tikumbiro nhamba kuitira kuti nesuwo tinojoina, vamwe vari kuda kuzvisiya. Pane vamwe vaitoti saka nhamba dzemukomana munadzo, ndikati zvanzi hatozotaura, saka ndiri kuzangu zvatichataura. asi ini nhamba ndatodhilita mufoni nekuti ati nhamba idzi handichape vanhu. haibuli yezimbabwe siyawazi kuti kune vantu lavana siyawazi kuti abaningi vake vasihluphe ukhulu we-200 years lo befuna ukuya khona. Lamanje abantu belokhu behlupha ukuthi bathole inamba yomfana lo ade join Satanism ukuthi bake bajoine lawo bezwe ukuthi kuhamba njani, kodwa libona yena ubuya lapha esithi hayi izinto lezi akumanga kuhle aziyenzi, ubuye ekhaya ecinga uncedo. Abanye selibuya selifuna ukujoyina. hayi umuntu ezimbabwe lingabenza njalo, lingabenza njalo. Okwamanje sizalinika phela party cafe yachira phela sihamba sebuyela siyesalinika iprogram le ezayo. Saka mangwana chira ndiwo anenge vachimba kambo kaya goodbye my friends tichazoonana. asi chira kana vapedza chikoro aiwa vari kudzoka kuDrewmas. She is still part of Drewmas media family. yes uchire ngaze hambe kobulawayo khona ngale ephenduka even ekhonale siyazi ukuthi kulaba abangabe befuna ukumbona yabe khona yabe melele Drewmas media eqeda sayisimelele yabe mbona aronda ubulawayo. shumba makamboti ku-UK mukazoti kokochi saka haiwa chira handivatauri kwavari kuenda chaiko chaiko, handitauri murozati vari kutya kutorerwa guys. inini mukandibata for security reasons. mukabata mira soko ndokudzai bvunzai abhoma uchi for security reasons havachatonzi chiyera izvindotoni zita randakavapa ravachange vachishandisa kuchikoro rekuti chi aiwa vatone rimwe zita for security reasons. senguva dzese don't forget to subscribe to Drewmas media. Drewmas media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Oh,